Great music. Yeah, yeah. If I smile, Rege ndiende ndinombonotsvaga zvima vegetable pamusika apo tikubikirei. Ah, ma veji. Ndirikuda nyama chaiyo ini. Musingade munenge makatoguta. Ah, mune nyama ikoko kwete zvima veji zvenyu. Munozvidya mega mukauya nazvo imi. Soda ma veji. Aka gore rino zvandakarorerwawo apa ngoma wakarora nkadza nonyima. Atikenta ngechikafu kana apa ya. Ndiyambo chishaye munhu. Ndashaye chikafu muno muno zvamakaito. Nyima chete. Eni chitsvaga. Ndiyambo shaye chikafu muno. Chikafu. Na chikafu. Chikafu chese zvokumana ka. Amwana nonyima shuwa. Ndimune iyo. Ndiri dzingi. Kumana ka. Mano, mano,
Ah, tá bonito.